Makadii mdara? Tosimba makadiko baba. Madzimai ako aya? Hongu madzimai vangu ese. Uyu ndiwo wekutanga, uyu ndiye wepiri. Unorigona sei barika? Barika riri nyore nokuti chinongodiwa kupa vadzimai vako mutemo yakakwana nekuvachengeta. Saka mainini munowirirana here namaiguru? Ini namaiguru towirirana. Hamuna kana problem? Hatina. Gules. Ndizvozvo chaizvo tinowirirana. Maiguru makambonetseka nekuita mwana? Chokwadi ndakambonetseka nekuita mwana ndosaka takazozvipira kutora mainini kuti vauye. Saka mainini pavakauya ma munozoitawo mwana here? Ndakazoita hangu vauya. Oh. Imi muri kuimba kuti vakadzi venyu vanowirirana baba but ini handisi kuona vachiwirirana ini. Ah, ini ndinotoziva kuti vakadzi madzimai angu anowirirana nokuti vanoenda kumashops vese zvese zvandinoita ndovaringanisa. Mati munowirirana? Hongu tinowirirana prophet. Ndizvozvo chaizvo tinowirirana. Ndotaura here? Ndotaura here? Iwo une unoswera uripo pamba here unotaura zvoti vanowirirana? Aiwa, ini ndoswera kubasa. Good. Imimi chiitai kana vachiwirirana chiitai kuti vauye iwe uende kunze vamire padhuze nepadhuze ka. Now imimi mati munowirirana ndizvo zvamandiudza? Hongu chokwadi. Ndoda kuti mudaire mese ndizvo zvamati kutaura here? Hongu. Eh? Izvozvo. Ah, imika. Munoona kuti chika. Rega regai ndikutaurire chokwadi. Aya mafaniza muda kundiitira. Inini zvenyu zvamunoita zvekuti kana murume aripo moita kunge munowirirana hazvishande pano. Right kana kana muchiti munowirirana sezvamuri kutaura saka nyaya yebanga handichataura. Aiwa nyaya yebanga taurai papa. Nyaya yebanga ina handiizivi ishe. Matii mama? Nyaya yebanga ina handiizivi ishe. Imimi baba pane nyaya yebanga yamamuchiziva here? Handina handina nyaya ndoziva nyaya yebanga kana zvakambopinda munzeve dzangu zviti ane banga. Ngaritsanangurwe kana rine nyaya dzimwe dzatisingazivi well. So right izvi zvebanga tozvisiya because imi munowirirana. Kwete munhu waMwari nyaya yebanga taurai tinzwisise. Oh. Ah, alright ndakusiya imi muri kuti nditaure nyaya yebanga but ini handisi kuda kutaura nyaya yebanga ndoda kutaura nyaya yeropa. Taurai zvese munhu waMwari. Ipapo mune matogona ishe taurai. Mati chi? Ipapo mune matogona prophet taurai. Panyaya yechi? Yeropa. Ndiani akaita barika rikazopera zvakanaka? Abrahamu wakaita barika but Haga akapedzisira azongodzingwa. David nyaya dzake nevakadzi vake ihobho hadzitaurike. Solomon wese hakuna akazombopedza barika zvakanaka. Vanhu ava vakawirirana kuti pamberi pemurume tofanira kupretenda kunge towirirana but vanhu ava vamhoresana ava havataudzana. Ah, zvinotova zvinyowani kwandiri nokuti ini handisana kuona zvakadaro nokuti ini ndotoona vadzimai vangu vese vanofambidzana vanoshiya zvakaringana saka kuti nditi ndingati Ah, zviri mudzoro mako zvauri kutaura izvi, zviri mumusoro mako. Aiwa, zviri mumusoro mako. Vanhu vasingamhoresane vamhoresana. Chikonzero chiri kuita nditaure zvangu nevakamira apa inyaya yekuti vanga vava padhuze nekuurayana. Ende zvanga zvichiitika serious. Ende zvanga zvichiitika ka munhu wese achishokekana because these people even paunenge uripo paunoti vanoenda kumashops vese vanobva pamba iwe uripo uchitoti ana madam vari vese pavanongonoti pote aziva kwake aziva kwake hapana anotaura nemumwe. These people they don't talk. Imimi sei makanyanya kumuvenga? Ah, ndandisingamuvengi ini. Iye ndiye anotondivenga. Hanzi munomuvenga kani? Ah, ini handombovavenga, ndaitovafarira. Bva zvazoita sei? Iwo ndo anotongondiwenga. Aya wabata wabata chirebvu kamudhara. Barika zvako zvekuti unopa vanhu mutemo. Iwe vana ava kuvapa mutemo. Kana pane ari kufunga kuita barika dzidza pamuonde. Iwe nekunetsa kunoita one mukadzi wozoti vaa two one akabva mukurukwa nhasi next week akati akuda zvimwe wozoti vaviri. Dai Mwari achengeta mhuri. Ndazvitaura nekuti vanga vava padhuze nekunourayana. Endai munogadzirisana nemhuri yenyu sezvo maane hinti baba yekuti vanhu ava ndivo vasingatombotaudzana ava. Kutouya kwamaita kuno mese idisguise. Vese vari kungoti blaz ava ngavangofunga kuti kune hombe dziri kuvhurwa kuseri. Uri mharadzi. Ndakagara ndazviona ini. Pese pese baba anowandira kumba kwake uyu. Ndiri ndega basi. Iwo ndo anopfuira murume zvingani zvaunoita zvingani ndogadzirisa izvezvi Aiwa, ndazviona aiwa, kuti uri aiwa, mharadzi aiwa. baba vangu vanenge vanowandira mumba kwake uyu Eh, ndiwo unouya nemushonga iwe wakauya nemushonga. All right, all right, all right, all right. Pachechi hatirwe. Pachechi hatirwe. Dzakawanda zvinhu zviri kuitika kubackground. Chidzika mai ndokurovai mese. Chinzwai vanangu, chinzwai. Baba, muri kutonotanga from zero. Endai munogadzirisa vanhu ava. For now handisi kuda munhu anorova mumwe panapa. Kunzwanana? Mazvinzwa here amai? Takunzwai munhu waMwari asi ndinorwadziwa.